Ini ndinodawo kubvisa secret iri pamwoyo wangu. Ndinoda kureurura kuti ndakamitiswa naBamukuru murume wasisi vangu ndikaita abortion. Ndakapiwa pamuviri apa munguva yeCovid. Sisi vainge vasara kuSouth Africa, saka bhodha rakabva ravharwa, Bamukuru vari kuZimside. Saka ndaipota ndichinodongorera vana. Ini naBamukuru takatanga kuita bonde. Kazhinji taingoitira pasofa. Kana vana vaenda kunorara, then we just pretend to stay late watching TV. From day one hatina kumboshandisa protection because kubuda muyard at that time it was not allowed. Saka after ndafind out kuti I'm pregnant, ndakabvunza home remedy mune rimwe group ndikapiwa ndikabvisa nhumbu iyi. Now that wedding day rangu is fast approaching. I feel so dead kuti kungopfekawo hangu white gown but I'm no longer pure. My fiance hake knows kuti I'm no longer a virgin, but iyi isecret inondishaisa hope veduwei. Uye ndotorwadziwawo kuti ndakabetray sister yangu panguva iyoyo yeCovid. Zvinondirwadza ende nanhasi handisati ndamuudza. Saka ndachida kubvunza kuti ndinokwanisa kumuudza here kana kuti ndongosiyana nazvo. Ndongogarawo hangu nenyaya yacho. Kana kuti ndinokwanisa kumuudza anozokwanisa kundiregerera here kana kuti ndingatoputsa imba yasisi vangu.